Changamire. Inini matauriro ari kuitira pachigaba Changamire handisi kuwirirana nazvo. Chekutanga ndakatanga kugara nawo 2013. Tikasvika 2013 kusvika izvi zvaisi 15 years. Idea how many years? How many years? 11 years. 11 years. Okay. Chechipiri kuti kune vanhu vasina kubhadhara. Tiripo ipapo ndoda kuti ubva taurire kuti relationship yacho yeugaro hwacho hwakanga yakamira sei. Relationship yeugaro yanga iri yekuti taifanira kuvatambirisa sezvavataura izvi. Asi nenyaya yekuti nendanda kubva takanga tazowirirana kuti chishandai inini ndiri kumashure kweyanditika then tozosheya zvinonga zvichiwanika. Handina kumboti murigaro ndichikutambirisa. Ingabati pekutanga ndakanga ndati ndinovabhadharisa. Ndichida kuti ndigare ikoko. Asi handina kuzogara ikoko, ndope ndakazovasiya. Ndikati ndikukumbira kuti inini ndaite pressure isingaiti kubasa. Ndakukumbira kuti mushandise purazi ino handitika. Zvetinowana ipapo. Voshandisa nechi? Voshandisa necapital ipi? Ndakavapa. Ndakavapa. Mari? Ndakavapa mari ndosvika 500. Ndakavapa. Makavapa 500. Mukachishandisai kuti murime. Mavapa imimi. Makazoita here follow up kuti 500 iri kuitei. Changamire. Chiri kunetsa ndechekuti ndakaita follow up ndikaona kuti hapana chiri kuitwa. Isusu wacho tikatombode kuende korima. Vana vakadomboende korima. But zvinobuda zvacho hapana. Kuti tiziye kuti hapana chiri kuita. Imi mawasiya. Makazoita sei? Ndosaka ndazosvike pakuti chipa. After how many years? After 11 years. Changamire. Ndaifunga kuti zvichachinja ihama. Ndingakuti zvine musoro here kuti unoti munhu 11 years. Ndaifunga kuti zvinochinja. Pa 11 years ipapo wanoita kuti hauna kumbodzikapo. Ndaifunga kuti ndaenda. Waenda. Uchiti papurazi pari kuchengetwa nani? Naivo. Handiti. Zvichireva kuti paine contract yekuti vari kuchengeta. Inove kuti vanongochiwabhadhara. Changamire. Zviri kumashure kwenyaya yika. Vakatoshandise purazi iyo yanditi for his benefit. Kusvikira pakuti murume uyu akatotenge mota 3. Mabhani ndakatotengese truck yangu kuti ndivake. Nepamba paaishandisa. Akatotenge mota 3. Echishandise purazi iyoyo Changamire. Chinonetsaka inzwaka. Iye ari kutaura kuti wakandisiya uchiri ndichengete purazi. Handiti. Hasi kuti wakandisiya kuti ndishandise purazi. Rendi anga asingarendi. Iwe wega ukataura kuti ndakamusiya kuti achengete chii? Ashandise purazi. Ashandise purazi. Izvo zviri kutaurwa ndakakusiya kuti ushandise purazi. Toda kutaura chokwadi mudare muno. Enga wataura kuti takaira zvekubhadhara. Uye wakuzondisiyira purazi watiza kuzvikwireto zviwana. Handiti Changamire ndataura kuti pandikaenda kotaura nauye kuti ndakurwiswa kuna aishefu Zire. Wakanga wadaidzwa kuti waudzwe kuti uya akurwiswa uyu. Iwe uya utaura nevanhu vawasiya zvikwireto. Vanhu iwawo wariko nanasi uyu. Vanhu vacho wakaita dare racho umbo wandauya nawo. Wakanga wadaidza ava kuti watigadzirise nhau iyoyo. Kusvikira hawana kuzobatika papurazi kusvika nhasi. Saka benefit yauti ndakatenga motikari, ini ndakatenga motikari, mwana wangu ndiye wakatenga motikari. Ende kutenga motikari toti ndiri paground inowana chikoro, toti ndatenga motikari ndarimo
pamwe unogona motikari $200 kuti uzonzigadzirisawo haingawa problem kuti ungatadza kubhadhara munhu kuti atenga mombe papurazi pacho iwo papurazi pacho wakasiya gejo hapana tractor hapana mombe hapana chakasiyiwa kungosiya munhu takatota kunungwa wanondiziva ndinoita mari icho ndinoita zvokudhiga kana iri nguva yekuti unondikwetsa ujeye kuti ndikwanisa kuraramisa mhuri ndinoona chikoro vanokwana 5 vari kudzidza vana vacho vamwe vanotodzingwa ndashaya chokuti ndowapei saka chakavire ndikutaura kuti zvavari kutaura vari kunyeka mudare rinero makona tombonzwa mbo ishe andito varipo